murume uya angofanira neimwe example yatinoverenga Old Testament yemurume uya Naamani akati enda unogeza kurwizi, akamboda kuti tava nedignity yake chaaifanirwa kutoita chete kwaive kunogeza kurwizi rwanganzi anogeza. Haleluya! Ikoko mune mvura inenge inoerera yaasingadi, kwete maanogeza achidatonzwa kuti zvinhu zvese zvakanaka kana mutambo, akanzi enda kurwizi. Sometimes God prepares people for their miracles, to change their condition, to bring healing, but people that don't want to take my steps anoita kuti zvinhu izvozvo zvimanifest. Kumanifesta kwemunana, kumanifesta kwechange of life kune chokuita nemasteps. As we come every Sunday, as we pray, we are moving towards our breakthrough. Hallelujah. We are moving towards our miracle. We are moving towards the promise yakataurwa naMwari. Hallelujah. As we continue to pray every day, every week, we are praying, building. So murume uyu akati ndakuenda. Now kuda kuti muone hapana kutaurwa kuti akafamba sei. Tinoziva mapofu anonetseka kufamba, anogona kushandisa stick, anogona kubatsirwa nomwe. Let's assume kuti pane vakamubatsira kana kuti hapana. But ne difficult situation yake yekuti haoni, ne possibility yekuti aigona kuenda pano pokuti panonyutsa, ne possibility yekuti aigona kutobatwa negarwe kana anga arimo. Iye akati izvozvo hazvisina basa, chine basa ishoko randaudzwa kuti ndaunogeza. Haleluya! Nokuti murume anonzi Jesu haanditumi, haandiudzi kwokuenda kunonondinyudza, haanditumi kwandinodyiwa nemakandwe, haanditumi, haandifambisi kwandinogumburwa, ndinosvika nokuti kune soko rakakomando. Haleluya! So a miracle is possible anytime pandinova obedience. Risingataura kuti risi kuti zvakamira sei. Murume uyo haana kutarisa kuti kuva mapofu azonzi kudini, akati rangu rauya ndo randichafamba naro. Saka asvika ikoko zvaitorazve another step. Ndoda kuti muone how this man's life was changed nekukoopareta naMwari. Asvika parwizi ipapo aifanirwa kutogeza, haana unzi enda unogezeswa, akanzi enda unodini, unogeza. Ndiwe une nyaya dzako naMwari, ndiwe une matambudziko ako, ndiwe une zvinhu zvinoda kushanduka, ndiwe une kwaunoda kuenda, ndiwe unoda kuti Mwari vaite zvimwe zvinhu. Unototi hazvina ndava necondition yangu, ndini ndinofanira kutogeza. Saka iye akameka sure kuti aita zvose zvaanokwanisa kuti anzwe kuti asvika pane mvura iyoyo ageza. Hapana kunzi zvinhu zvichaita nyore pakufamba kwake kana kugeza, but zvakava nyore nemhaka yekuti shoko rakataurwa, asi paprocess waitofanira kutoisa effort. Haleluya! Saka asvika anogeza, ageza achibva aona. Mushoko raMwari hamuna zvamuscripture inokotwa nevanhu kuti Mwari vanobatsira vanozvibatsira. Ishoko rinongotaurwa nevanhu ria, asi to certain extent God requires cooperation. Hausi kubatsira Mwari, uri kuzadzisa zvawanzi naMwari udini uite. Haleluya! Ndo pane miracle. Saka dai murume uyu akagara for a week after audzwa soko, miracle yake aigara nayo for a week. Dai murume uyu akagara for 3 years, miracle yake angogara nayo for 3 years. Iri paari patoti Jesu haana kuporesa, Jesu haana kuti zvinhu hazviitiki, asi ndiye. Saka ndiri kuti kudini? Ndiri kuti Mwari pane zvimwe zvinhu zvavakatoreva zvatinofanira kutora nekutenda. Haleluya! Saka pakuzvirega, kuzvitaura, kuzvitora kana kugara nazvo zvinongogarawo makore, which means tisu tinofanira kuita. Ndo saka muchiona some of us tichiramba takashingirira munamata. Haleluya! I tell you, I experienced it and I know it. Hakuna munhu anotora step yokunamata agotora step yokuramba achimira anoramba akadaro. Hazviiti, hazvigoni izvo ndinoramba.
Mwari vanoteta kuti zvishanduke chete. Praise God. Hallelujah. Now